kuno kwatiri kunonzi kuMalvin. Panapa panonzi pamba pa John Mateo. Ndifunga chitiko chikitika panapa. Wangotanga uri moto uchingopira. But zvansiri kunzwisisika kuti moto kumbobva papi. Wana kamboita tsvakurudzo dzimwe dzenguva mwana ari kupisa but panga pasina mwana akanga ari pedyo. Zimbabwe kusangana kwatiri pa Gibbs Legacy pano patinokunzira news update yazvinozoitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi ndau yaninawo iri kuitika kuMashi Central kubhindura kunonzi kumatepa-tepa paMalvin Farm pane moto wadai kutambudza nekupisa dzimba usingazikanwi kuti moto uri kupiswa nani. Tisine nyaya dzinopisa, dzinoswisa nedzinorwadza. Chiri mumusakasaka chinozvinzwira muri Zimbabwe. Sirai mutona video wotaurawo zvinofunga mucomment section. Malvin. Panapa panonzi pamba pa John Mateo. Ndifunga chitiko chikitika panapa. Wangotanga uri moto uchingopira. But zvansiri kunzwisisika kuti moto kumbobva papi. Wana kamboita tsvakurudzo dzimwe dzenguva mwana ari kupisa but panga pasina mwana akanga ari pedyo. Day 1 yatanga kutsvaika dzimwa. Day 2 yabvira sekudaro wana kwaya futi wakadzima. Wadzima simoto wakazoenda pa next pasera pane imba iripo ipapo. Pakatsvaka kitchen. Wana kambotoya kudzima but akanakwanisa kudzimurika kakatsva. Kwatakagara zvenguva zvokutosvika zvokuma 2 weeks ndo pakazotsva futi imba iyi hombe mukati. Yatsva mukati sekudaro wana katanga kutsvaga kuti zvikumbobva nekupi zvikumboita sei. But pamba pasina umbo kuti umbo ari kupisa mwana here. Pasiwa pane moto here but moto kwanga kusina. Hapana paisiwa kana moto uchinzi ndo wapisa kana imba. Saka wana kazoti tikatoona kuzviregerera pane zvimwe zvikutoitikawo musha kana pane zviri kukonzeresa kuti zvidaro ngatitsvagei kuti zvizvi zvikumboitika. Enda kumaprofita wamwe waitaura zvakasiyana siyana. Svika mudara akazotaiwa ande tonoona sekuru tikoona kuti vanokwanisa kutibatsira here padambudziko ratinaro. Svika ndinoona sekuru ati ayo dambudziko iri ndoita sei ndirikwanisa kuripedza. Kati hapana chakaita sei hapana chakaipa kana ndikwanisa kupedza dambudziko munouya muona kuti tingabatsirane sei. Wakachaja mari wakatichaja kuti ukwanise kutibatsira. Tikaonawo ishoma pamari wakatichaja iyoyo. Then vauya yavakaita zvavakaita. Vaita zvavakaita vakati dambudziko risati rapera chichienderera mberi nekuda kwokuti pane zviripo zvinoda kuti zvibatsirwe kuti dambudziko rikwanise kuita sei rikwanise kupera. Asi vaenda izvi zvabva kunoitwa izvi tabva nobatsirwa ndo pakazotsva imba yekuseri kona chikuratidza iwo ndezvamai manje ndifunga pane 2 weeks yatsva. Rikawafonera sawasiro wakadaira foni ataiwa hapana chakaita sei hapana chakaipa. Kubva ipapo ndifunga ndosanga manzwa chinzi nhasi waenda kuGlendale. Kuyawa kwakaita ndokufonera wanzi ngauye kuGlendale kuti wanzwe kuti zvikumbofamba sei chii chiri kuitika kubva patakasira kubva patakabatsirwa kuti zvazvi zviri kuitika kusvika pari zvinozvi. Moto wewane nguva yakareba zvakadii uchitanga? Moto uchitanga kana singakanganise kusvika pari zvinozvi tatova zvokuma 2 months kubva uchitanga. But wanga singati kutanga kwaina kuti zvaita daily zvaita zvemazuva yokuti hamatokangana kana kuti patita kana 2 weeks wonza wabvira wodzimwa wabvira zvoti kana kuti pamba pachinzi pakusara pasina munhu azvichatokwanisike pandosara paine munhu anotomonita kuona kuti hapana here zviri kuitika. Munhu akarara nyangwe aripo pamba ipapo? Akarara kunyange aripo pamba zvinhu zvogona unongotobvira mumba makarara vanhu bose imba inorara vanhu unongotobvira vanhu vakarara imomo toti imba iri kubvira vanhu tomuka imba yaita sei yodzimwa. Dzimwe dzenguva tosvika panguva yotoburitsa zvinhu mumba zvese kuti zvinogona kutotsvera imomo kana kutadza kutorara imomo mumba macho nenhau yekutotya chii yekutya moto. Ukabati kuti dzimba dziri kubvira dzingani pari zvimwe dzimba chete ndo dziri kubvira hakuna here zvimwe zviri kubvira kana tingati dzimweni dzenguva hembe dziri mumba dzimwe ngotanga kubvira dzega? Aiwa hembe hadzisi kubvira. Aiwa zviri kungoitika kuimba chete already. Yes pane musikana aripo gotwe panapa.
hembe dzake ndo dzaitsva. In fact bhegi rake rehembe ranichinzi ndo rine hembe dzake, iro ndo bhegi raingona ngotanga kuti angotora kuti ndageza nganotora hembe kuti ndichinje, ndivhura bhegi anoona bhegi rikutopfumbuka utsi, hembe dzikutotsva. muti bhegi munhu ada kutora hembe dzekuti achinje abva unogeza. Ramunoti ndo bhegi renyu, toti ramunoti mi ndo renyu mimi, ramuti munoisa hembe dzenyu mageza, moti ndikuda kutora bhegi rangu rendichinje hembe, mutoromesa muvhura, mutoona rikutopfumbuka utsi. zvakati wenguva yakareba zvakadini izvo? Kana singakanganise zvinoita songe zvine connection nemunhu uri kutaura nezvake, kuti kana panguva zhinji inonzi moto wabvira ndiye munhu anotanga kuona kuti pane zviri kuita sei, zviri kuitika, pane kukutsva moto, imba yabvira ndiye munhu anoita songe anoita connection nezvinhu, anotanga kuona zvinhu izvo zvichiitika kazhinji. Kana pari kuita kuti imba yakatsva kuseri ndiye aitoda kutobuda, ndiye akatotanga kutoona kuti imba iri kuita sei kutsva. Vachimubvunza kuti chii chaitika, ndakangonzwa kunge munhu andikwenya kugotsi, so ndibva ndacheuka. Pandakacheuka ndabva ndatoona chaedza, asi kune munhu abatidza moto here kuseri? Kunzi hakuna munhu abatidza moto. iye apa ari kuparezvo Enda Glendale. akura zvakadini? Akura stera asa kuma 15 years. asi hana here zvimwewo zvatingatiwo tinozomboita pfungwa dzekuti kune inonzi sanhawanda anenge sei kubata-bata kana urombo hwakaitika kuti moto ungangobvira waita munowei? Zvokuti sandawana ndinganyepe, handina kubva ndambunzwa zvinhu zvakafanana naizvozvo. Kunyange kana sekauya handinobva wandanzwa zvinhu zvakafanana naizvozvo. uye chiitiko ichi ndinonzwa kuti ndekechipiri maybe uye chiitika mudunhu renori patorero apa zvakamboitika futi. Ndizvozvo. Muchibatanidzawo makambonobvunzawo here kune vamwewo kuti zvii zvainyatsoitikawo zvakafamba sei kuti maybe dambudziko rizoperawo tisanganisira nerenyura dambudziko? Chivata kune vamwe hatina kwatakwanisa kuenda kunobvunza kuti tinzwe kuti zvakafamba sei. Nokuti kana pakadzimwa moto patorero, munhu taiziva isu akadzima moto patorero, aitogara muvhireji muno machienda kutorero kunodzima moto okutorero, aitogara padzimba dziri pazasi apa, ndiye munhu akanodzima moto kupi okutorero. But izvozvi anoziva kwaari kana kuziva kuti ari papi, hapana. Ndiye munhu atingakwanisa kutotsvaga kuti akwanisa kutibatsira kana pasina kukwanisa kupedza dambudziko ripi iroro. Asi taura kuti izvo tikuti hamuna kumbogadzikana nenyaya yemoto unongoti kutanga izvo? kugadzikana hatisati, nokuti hasati nechokwadi chokuti zvakapera. Andiri kutaura naye kuti sekauya akatibatsira, mushure mabva motibatsira achiti hazvisati zvapera, wakazobvira tikuti pane 2 weeks, pabva nobvira imba tabva nobatsirwa pane 2 weeks. Saka munoti imimi imba iyi yambobvira iyi tinotora nhambwe kana kuti nguva yakareba zvakadini yekuti pazotsva imwe futi imba? Zvogonotora kana zvema 2 weeks kana wiki isati yadzo. Sepapa kubva pabva ana sekuru hapambatwa more than 2 weeks yatsva futi. Zvinhu zvinoitika masikati rakacheka nyika kana kuti zvinhu zvinoitika manheru? Zvoitika masikati kunyange manheru. Saka zvaitika manheru muzviziva sei kuti imba yakutsva? Kazhinji zvinoitika nguva dzokuti vanhu anenge asati atomborara, anenge achira akatosvinura. Ko maprofita makambofamba? Muprofita wakambofamba, but panotaurika zvakasiyana. Zvinoti kudiko zvakasiyana zvacho? Alright, naonesika ndeyekuti muprofita anotaura kuti kune ngozi inoda kuripo, muprofita anodaro. But paungozi yacho mamiriro azvakaita ndeyekuti kumashure dzinza richikura kunana sekuru wakachengeta munhu wasina ukama naye, right? Achengeta munhu wasina ukama naye, munhu uyu ashaya, panga pasina ukama, wakawiga wachiti ihama yedu tikugara naye. But so zvinenge zvakudzoka nokumashure yangozi kuti makandiviga pasina ukama.
ndiko zvekudzoka nako. But beside izvozvo kuti zvikuzodzoka newo kuti kune ngozi, kwane vamwewo vane nzira dzavo dzokupindawo nadzo kuti chawana chi mapindo nokuti pane gwanza ndo dzawo nzeri kunyanya panyaya ivi kunyaya iyoyo. Asi zvinhu zvese izvi muri kuzvitenda here? Hakuna here munhu ari kuuya achitatsika yekuti anoona kunge achibatidza moto obva atiza kubatidza moto kana kuti vana vanenge vachitamba nemoto musingaoni kuti ndo zviri kuitika? Zvokuti vana hapana, patichi kune munhu akubatidza moto hakuna zvakambodaro. Kuti takagara zvatakaita panapa, mwana ngayobatidza moto amusina kumuona otoenda, zvingaita? Makagara ipapo mwana obatidza moto apo otoenda musina kuzviona kuti abatidza moto, hazvikwanisiki. Saka nguva zhinji pazviri kuitika dzimwe nguva pane pasitona kana mwana kuti tingati ndiye abatidza moto. Zita rangu ndonzi Christopher Karidza Mimba. Zvinoitika munomu kunyanya kunge pamusha uno vazhinji vanopati pamba pasabhuku, saka vanovapindira nyaya yekuti vakauraya wani mwana anenge achida kuti vanzi usabhuku usumukire. Zvisiri ndizvo, zvichienderana nekuti vamwe vanenge vakatinangana nekuda usabhuku upi iwo, nekuti tikada kuona kubva kumashure kwese vasati vatomboiswa usabhuku kwanga kusingamboitika zvakafanana neizvozvo. Asi zvazongotanga mushure mekunge ava vaiswa usabhuku kuti vazonzi zvoni vari kuda kusimbisa usabhuku, vari vanhu vari kuda kungopindira mupi imomo. Takatarisana nenyaya yemoto iyi, mune zvamunoziva here, mune zvamakaona here, zvii zviri kuitika? Iri nyaya yemoto inoshupa kunzwisisa kunge zvakaita panapa pamba moto unobuda nemumba mukati pakona. Mba imo munenge musina munhu arimo, moto ungoshuta nekona cheteso wodzimya moto uyo. Saka utadza kuziva kuti izvi zvinenge zvichiitika. Zvoitika zvenguva yakareba zvakadini? Kunyanya nyanya kumasikati vanhu mese munenge mutoripo muchitoona kuti zvinhu zviri kutoitika izvi. But mimi nepfungwa dzenyu nekubatanidza kwenyu nekukura kwenyu mimi makafunga kuti zvii zviri kuitika kuti moto unongoerekana wangotanga kungobvira wega? Chinoitika ndechoti kuti uzvifunge nekuzvibatisa chaizvo zvinonetsa, nekuti vanhu munomu tinogara zvakasiyana siyana ende tinogara tichitarisana zvakasiyana siyana. Andimona nekuti umwe munhu izvo mupanda wakaiswa apa haatomboudi, anenge auda kuziva kuti mupanda wakaisirwei apa. Saka zvoshupa kuti unyatse kuziva kuti munhu ndiani munhu anogona kuva achindiitirawo izvi kana kuti zvokufamba sei. Asi ukazongofamba mune vamwe vanenge vachiziva nokubatsira unogona kusangana nazvo. Ende kazhinji haufambi kune wani munhu, uda kuenda kune 3, 4, 5 kuti unyatse kuzonzwisana nokuonana. Asi chitiko tingati chitiko chekutanga here muno munzvimbo? Munomu ipapa ndingangoti nini apa zvanga zvanyanya apa ndezvekutanga. Chida kuona kumashure uko kwakamboita 2 dzimba dzakangoti iyabvira ichinzi yapiswa nemwana, iyabvira yangobvira pasina zvatase zvataurika. Saka idzi 2 imba idzi inoyepanapa nepazasapo adzabvira zvakaterana. Asi mune chokwadi here zvekuti vana havasi vaitambawo nemoto here kana kuti pane zvakaitikawo panyaya dzemoto idzi? Kuti titi vana tingakunyeperei, nekuti kazhinji kunge zvakaita imba iyi inobvira pasina mwana pano, ende vana vazhinji vanotambira uko kurodho uko, ndotambira vana vazhinji vepanapa. Muno mukaona munenge mune vanhu muno munenge mune vakuru vakuru amaiwo panapa nevamwe vasikana vakuru vakuru pano. Rakacheka nyika imba ikotanga kubvira yega, yangobuda moto sopakona vanhu utongoona utsi wakupfungaira. mumba umu hamutombonana Hamuna. Saka kuti vanhu vachitobikira mumba here kana kuti havachatobikira mumba kana kuti izvozvo vakatombomira kubikira mumba macho, kunge panapa kutobikira pasaidi apo. Vada kuona kuti zvinoitika futi here, nekuti vamwe vanhu vacho vari kufamba vachiti kudai moto vanenge vachibikira mupati, utonyatsa kuona kuti moto unonetsa kuti usunge kubva pakati apo unorova pakona kaviri, uchingorova kona 1 iyoyo zvinonetsa.